Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Real conversations, unfiltered perspectives ndo dingindira ratinofamba naro pano pa DJ Holy Unfiltered. Zvamanje MaWarverts ari kutaura kuti kana zvichiita kuti tiende futi kuhondo kechipiri kana kechitatu zviri nani tiende zvedu. Hapana kusiri kufa. 31 tichange tirimo mumugwagwa, musativhundutsire, musatityise, musade kutaura zvinhu zvisiko. Ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje ndo nyaya yandauya nayo pano pachivhitivhiti chevanhu handitika. Kana une bhizimusi raunaro raunoda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number. Ipapo tinodzifambira nyaya dzacho tisingatye, tisingavhunduke, tisingakwate ani nani zvake handitika. Right, ndisingatambise nguva ndoda kuti tiplay the voice note. Riri kurova marounds pasocial media zvekutodaro, muzvinzwire mega kuti zvakamira sei uyezve zviri kufamba sei, tozokurukura zvizere mushure mekunge tatasei tapedza kunzwa mashoko aya. Comrade, atidi vanhu vanoda kuvhundutsira vanhu pano pagurupu pedu. Hatidi kana kuvhundutsira. Umba chidhori chako uchivhundutsire, kwete isusu. Vamwe vedu vari musango, they are complaining to us kuti you ignored us during the struggle. Mukatisiya tiri musango. Izvozvo muri kudya nyika. Kana uchidya nyika idya newauri kudya nawo. We don't even mind kuti uri kudya chii, asi mangwana uri kurutsa zvauri kudya izvozvo. Toda kuti titaure zvatakarwira nyika isi. Hatina kuenda kurwira nyika kuti titambure kaisi. Takagara musango. Asi chandokutaurira pano hausviki. This number yauri kunzwa ndikutaura ndiri kutaura izvi. ED has got my number. Iyoyi, he has got my number. I approached him several times over nyika iyi. Kuti nyika zvamuri kuita handizvo. Wakomana wakafira nyika, wasimuka. Saka iwe, if you choose to go against them, iwe ndiri kutaura haupindi 2027 nawo. Ndiri kutaura izvo, hauipindi 2027. Ende muri kuenda mese. Hativhundutsirwi isu. Vamwe vari musango nanhasi. Isu wacho tiwapenyu tiri kutambura. Munhu anogara pamusoro pemari dzedu. Woti iwe ufunga nenzira iyi kundipa unondisa mahanisi uri ani kwe? Uri Mwari? Unondisa mahanisi ekuti all this chichi iwe comrade, idya zvauri kudya wakanyarara. Hapana munhu anotyisa. Wamunangagwa chaiwo hawatyisi. Hawaiti zvawanoda nemutemo wenyika inoyi. Takafira nyika inoyi. Vamwe takaremara futi kuremarira nyika inoyi. Enda undomuudza zita rangu riri papo. He has got my phone number. Haauya achindikwadza pano. Haana simba iroro. Ndiri kutaura haatorina simba iroro rauri kufunga kuti unaro iwe. Uda kutipinza mudhibhi tirimo mberi. Maunoisa matanda ekuti hatifaniri kutena musoro tichitarisa kwatotarisa. Tiri munyika yakasununguka yatakarwira isu. Go and give him number idzi nezita rangu. Usaisire rimwe zita rangu iri. Kana achida ngaauye pano. Kana asina kugadzirisa zvevanhu vakafira nyika ari kupabha. Whether kuda kwako kana kusada kwako. Kushandisa zita repati, kushandisa ziya ravamwe kuuraya nyika. Uku muri kuramba vanhu vakafira nyika. Enda kuchimoyo izvozvi. Nyuchi dziri kumakuwa izvo dziri makuwa ari kuerera ropa. Padoroi vari kumuka vachitaura, vari kutaurire chiko. Vari kutaurire chi? Inyika yavo kai yavakafira. Hama dzavo dziri kutambura izvo, mvura haisi kunaya. Chiri kukodzera kuti mvura isanaya chii? Chiri kukodzera kuti imi musawirirana chii? Don't give me my honest, shamwari. I'm sorry for you.
Pano hausviki, zita rangu iro riripo. Ita zvaunoda uone kuti unogumira kupi. Nonsense. Zvamanje manje vanhu vakatsamwa, vanhu vakagumbuka. Muri kuvanzwa maWarverts pana anga apinda mugurupu ravo achida kuvhundutsira, achida kutyisa. Sezvamunoziva kuti maZimbabweans takapusa. Pane vanhu vari kutopiwa $10 per day, vari kupiwa $10 per week kunzi endai pasocial media muvarakashe. Bill 3 rikasimba iri kairi muchaona zvatichakuitirai. But vanokanganwa kusaziva kuti ZANU-PF ndo muitiro wayo, shiri nemuririro wayo haichinje. But zvinhu zviripo zviri kudiwa zviri simple. Pane munhu akaisa upenyu hwake on the line, akaenda, ari kurarama nhasi ane mabara mumuviri asina kubviswa. Vamwe vakabviswa maziso, vamwe vakabviswa makumbo, vamwe vakatsakatikira kuhondo. But havana kana chimwe chete chavari kupiwa, kunze kwemabhasikoro nezvibhorani netumba tunenge tumukuku tunenge tumanhingirikini twehuku, tunonzi tukwere twehuku, kamba kadiki diki kasingakwane kana double bed. Ndo zviri kupiwa ari kunzi maWarveterans izvi. Poitawo rimwe hure zvaro rinongosvika rotambisa magaro kuti maiweri, rinobva ratopiwa mota nemari futi pamusoro. Koita mumwe mufana anongoita majokes ongosekesa vanhu, obva atopiwa mota nemari pamusoro. Saka ndo zviri kutaurwa kunzi but isusu hatina problem nazvo. Kana muchida kutonga, tongai zvenyu, but balansisaiwo zvinhu. Zvichiita sei? Zvichiita balance. Isusu takafira nyika ino, ngatichiwana iwo something. Kana makuzoitawo zvamunoita nevanhu venyu vamuri kupa mota nemahure enyu ikoko, munenge makuita mega, muchiita zvamunoita ikoko. But ona isusu tatambura. Hatitorina kana mastendi pekugara chaipo. Hatitorina kana maprazi. Hatitorina. Vamwe vacho vazhinji vatori kunze kwenyika vakatiza munyika yeZimbabwe nekuti manga musingachagarike. Ndo chichemo chiripo. Ndo the main reason why vanhu vafunga kuti regai tipinde mugwagwa musi wa31. I know a lot of you makamirira kuti munzwe kuti ndichati chii pamusoro pemusi wa31. One thing that I will tell you is that kuti Zimbabweans are very coward. MaZimbabweans ari coward zvisingatomboite. Ende muchaona zvenyu results acho musi wa31. There might be a group ichada kunoprotesta, but the majority vanotosarudza kugara kumba zvavo vachiti hatinei nazvo, politics hainei nesu, isusu titori bho takadaro. Achipedza kudaro ari kunodira fuel iri kudhura. Achipedza kudaro ari kunotenga chingwa chiri kudhura. Achipedza kudaro ari kugara murima musina magetsi. Ndo mamiriro akaita maZimbabweans. Musi weSunday anobva sarudza kuenda zvake kuchechi. Papondo yaanenge awana yaiye onosiyira mufundisi. Mufundisi onotenga zvake poloni nemahamburger nechichi odya nemhuri dzake. Iwewo zvako uchirova chingwa chisina kana jemu kana jarini. Iye ari kurova chingwa nemazai nebacon. Oti hanzi Mwari achakuropafadza. Unondinzwisa tsitsi Jokonia. Unondinzwisa tsitsi Keresenzia. Unondinzwisa tsitsi mainhingi nababa ningi. Muchangwarawo rini, muchasvinirawo rini. Endo vazhinji vanoti hanzi wole musatanist afarire zvechechi kosei achingogara achitaura zvakaipa pamusoro pemafundisi. Inini handitaure zvakaipa pamusoro pemafundisi. Ndinotaura zvakaipa zvinoitwa nemafundisi enyu. Not kuti I talk bad about mafundisi enyu. Zvakaipa zvavanoita ndo zvandinotaura. And I always say kuti platform is open for everyone. Kana iwe uchifila kuti uri mufundisi wechokwadi, une chokwadi, une shoko rechokwadi raunofamba naro, ndibate namba dzangu dziri pascreen idzo. Kana iwe uchifila kuti uda kudefenda kana kuti uda kusupporta chitendero chenyu chekurohwa mari navaprofita venhema, ndibate futi pasame number idzodzo handiteka. As for me, DJ Holly, and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Let's meet in the next video.